ngwenya asina nebasa rese share live timbomanya vanhu isusu tiri vanhu vekuti kana tatongobaya live kudai so hatina pressure tinoti titange nekubatsirana panapa mura chaicho akatadza chaiko pama mbuya yese amunoona number 1 kuti at least mura munhu wokuti people vanomuda and ane vanhu vakawanda vanomulava. So mamwe mazijekecha aya asina nedhiri rese kungoti anongofamba chero paanenge afamba achitsvaka kuti dei tararama tamwati tadyawo sadza mumba ndo anozouya akufungidzira kuti sometimes isusu tinovhunduka nenyaya yekuti mazotoka maititi kana mura. Aiwa mura ndewedu. Mura yenini ndomira naye kusvika zvanzi kana Jesu achidzoka ngaadzoke ndomira naye. Ndoda kubata mambuya iri rekuzvishavaneri raura mbudu iri rekuzvishavane riya zvine matukumbo rapedza kuita tukumbo roita tutako ingati kanhinginikiri kapleti kestove robva ipapo ronoisa mazizamu anenge ane mvura akazara mvura rabva ipapo ronoisa zidzoro ingati raitunga ndove kumasowe ndinaro ndokuda kuribata irore. Kozoti iri rezisaka ingati raing'en'ena mboro dzemombe hameno muretani iri rimwe racho rakangopfupika rinopfeka size 90 rine zidzoka ingati ibhazi riri kuenda kwaMurewa rezivende ndonobata ichi chetsvina ichi chekuhurira kunjanji ichi chekwaIrendi ichi rekuno chekuhurira kunjanji ichi chakuona kunge sometimes kuenda kuIrendi yava achievement. Ani muri kubabata ipapo pandokutara ndopedza ipapo toda kuti tibatire shafu ingati rinokanya zvidhinha namakumbo ronzani rimwe iri rine shafu rinopedzera mapiritsi eedzi kutsapfu ndo rimwe roda kubatwa. As long as uchiziva kuti iwewe haufariri mura, that's none of your business. Number 1, tikada kutarisisa kustructure, tikada kutarisisa kwese kubva kugeza kuenda kulife, kuenda kuupenyu, hapana kana 1 tikumbuya twesu tunokwira chino tikuchoporwa mukosho neurekure, hapana kana umwe 1 chaiche anokukwidzana namura paupenyu. Ndoda kukutaurira chinhu inini ndinonzi 1 man 1 condolences. Either wavenga mura wavenga inini. Chimwe chinhu 1 chandoda kuudzai ndechekudai so mura anovapedzera isusu totozongotokuchidzirirawo twumoto takungovapo twumabhonzo because otherwise mura anongovapedza vese vari 7 vakadaro kozoitawo ichi chingongoni chingochani cheharawo ichi haicho hatinei nacho chiri kutotamburawo kutsvaka kurarama hachina basa icho. Todaiwawa mambuya madzvinyangwe anozviita ndo ari kuziva social media. Ndiudzei chimwe chinhu 1 naimi kuti mukasatukamura munodyei kudzimba dzenyu. Mubvunzo wandoda kubvunzowo. Kana mukasatukamura muna chekudya because ndiwo wamunoziva kuti number 1 ane follow, number 2 ndiye ane upenyu hwake hwaanorarama. Mura anozama guys. Inini chandoda kukuudzai nhasi masikati ano handina munhu wekuti aisupport pasocial media, but chandoda kukubatsirai nacho ndechekudai so that woman anozama nepese panogona kuti ararame achengete mhuri yake. Hakuna vanhu vasingazame upenyu, especially vamwe vanhukadzi vanotovhura maghosti vachiuya pano vachituka. Inini handivhunduki ghost because ina handina chinonzi ghost. Mura ndiye 1 mukadzi ari kuraramisa mambuya yese amunoona achiwawata neririra. Hameno ronzi Queen Pisiyani, hameno ndi Queen yePisi rakupisikani rinopfeka kunge goritoto kunge zizi ronzani rera rataiona musango kumarozeva muri tichigogoritoto rekuti rinongovaima rakapfeka mawaiti.
chinhu chinenge kakaduzvike kakakupedzisira ndo chinhu chinokwira chichitoka mura wekuti akapfeka anofitwa nehembe, anofitwa nedresi, anofitwa netrauzi, anofitwa everything chinomugara paupenyu. Ndo pamunoona kuti ndo pandiri kukutaurirai vanhu kuti ndati mundinzwise ndichata sendinotuka ndichata sendinotaura ndichata sendinodii but munenge muchingobata mapoints because indofarira kutuka kune mapoints kwete kunoitwa nemajakacha madzedzesa munoona mambuya esaya amune muchingoona isu toda kutuka kune point kune umbo kune kadhati right ndodzei chinhu 1 kutangira kune remavende ngerero udya mboro dzemombe kana dzembwa iro ameno ndora munoti kwai queen peace remutisi what tobva ipapo toenda kune rezvishavane remandavarawa nekusvigwa nemasbestas namasekuru emumaini tobva ipapo remazamu aya ringadi rakadhonzewa kuchihure toenda pana ketrina kezvingaka kakambuya kezvingakako tobva ipapo toenda kune reshafu riya muri retsapfu ingatirokanya zvidhinha neningenikiri nemagaro ndikuda kuti muti pavanhu vese vandataura wani munhu wekuti tikamisa namura kana namaitita apa vanokokwidzana ndeupi hapana kana umwe. But the only issue yamunofana kuziva ndeyekuti some of the people they think kuti all right Tom why iwewe uchida kubatsirai why iwewe uchipindira nyaya dzevanhukadzi mira ndikuudze chinhu 1 inini chinoita ndipindire nyaya dzevanhukadzi panapa pakavhurwa Facebook ine naZuckerberg hakuna kumbotaurwa kunzi varume zvimirire mega vakadzi zvimirire handi ndizvo chizivai kuti umwe nemumwe anomira newaanoda pasocial media. Number 2, marume emuZimbabwe magwara esocial media akangwarira kuvhura maghosta acho achikomenda misuri achiita anything chaanoita. Ndakutaura chinhu 1 inini chinenge chatamba panguva iyoyo chero even anganzi ndiani gwavha ari kunyang'anya ayataka anganzi ndichivharo inini ayataki anganzi ndiani kana kuti ndichiwenga anetsa inini ndinoenda nepo panguva yacho iyoyo kana pachinetsa vanhukadzi we get inside tomira newatinenge tichida. Mambuya mirani muone iro rezvingaka mirani borisiya rezvingaka ndautanga nerezvechavana naimi iri rezvechavana repatricia ndikudzireiwo kuti kugeza rakaisepi ina hangu ndozviziva kuti yesi kugeza handigezi yesi mvura inoramba kutamba vamwe vanoti anobhilicha vamwe vanoti anozora vamwe vanoti anodii vamwe munhu unotaura nemaonero wako handi ndizvo. But ndoda kuti mutibvunzirewo rezvishavane kuti marogwa arinopfeka rinokururirwa nezvitokoroshi nevakadzi nezvikomo nevarume nevakadzi vezvikomba rinomawanepi. Munhu ane structure inenge dzetse structure yakamonana kunge inonzi nyoka irovambira. Munhu azinoziva muporo yechana kubva kupuraimari kunosvika kunana sekuru vamwe manyasi azere ikoko ekuMalawi anongondonyera mari irimo muya maida kuzama kurarama life yekunzi kwai tinzi tinazvo. Nhasi ndichata sendinotaura sendinopopota sendinodzoka but chandinoda kuudza chinhu 1 ndechekuti social media haina munhukadzi akubatsirai paponza ndabata kana nemambuya angu. Social media haina munhukadzi kana munhu arasha mukosho ataki kana munhu ansura ataki kana munhu avhura nyini pavanhu bayirai mugwara. Saka social media don't take it like ndeye kumba kwenyu yekuti